Masquerade say in Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe tapigirai nyaya yabuditswa mure Zimbabwe na Thomas Mapfumo vabuda vachitaura pamusoro penyaya yeGoFundMe page rakagadzirwa ivo kuti imba yavo yekudomboshava yakatsva iwanikwe ichigadzirwa. Ndofunga pane mafans akabuda achitaura achiti aiwa vaMapfumo vakaramba zvavo mari yaachivhayo nemota neimba hanzi asi dai vakabvuma vagere pari nani. Inzi vanhu vese veCCC vari kuti aiwa vanomira navo hanzi hapana kana one ari kuvabatsira zvinzi saka vakawesta mukana wavainge vapiwa navaWiki Now Chivhayo vazobuda vaMapfumo vachiresponda tunyaya iyoyi. ine audio yatoda kunzwisai mune Zimbabwe toti mungonzwa audio iyi momadze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tingadi kuwesta nguva yenyu, inzwai audio mutudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi. Makadi mose kumativi mana enyika umu. Ini ndinonzi Thomas Mapfumo kana kuti Mukanya. Ndinoona kuti pane nyaya iri kungotenderera pasocial media, nyaya yeGoFund. Vamwe vari kutaura zvakaipa nezita rangu, akazenga akaramba mari yaWiki Now, saka akadii kutambira mari yaWiki Now. Nyaya yeGoFund handina kumbokumbira munhu ini kuti ndiitirwe GoFund, kwete. Mr. Guma munhu anondifarira. Vakangoonawo nyaya iyi ichibuda paindaneti kunzi imba yangu yakapiswa kupi kudomboshava. Zvinhuwo zvakavabata semunhu anondiziva anonzwisana neni. Vakandifonera ndikavataura kuti ichokwadi imba iyi yakapiswa. Vakati aiwa zvakanaka, ini ndinoda kubatsira, ndoda kuti ndivhure yainonzi GoFund mubatsirikane kuti imba iyi ivakwe zvakare. Ndikati aiwa kana dziri idzo pfungwa dzenyu munongoita, ini handingakumanikidzei kana kukurambidzai, kwete. Nekuti ndiri munhuwo ndinoshupika semashupikiro amuri kuita imimi. Ndonzwa vamwe vanhu vakutaura pamusoro penyaya iyi vachitaura akanga akashaya mari, akadii kutambira mari yaWiki Now. Handitambire mari yakadaro ini, handitambire mari yetsvina, kwete. Ende handina kumbokumbira munhu mari kuti ndivake imba iyoyo. Idea yani yaMr. Guma ndovakauya neidea yavo, ende handingavarambidze kuita izvozvo because ifeni yangu, munhu anondifarira. Zvese izvo zvavari kuita neruzivo rwavo nechido chavo, noti kuti inini ndakavati vaite izvozvo, kwete. Handina kushupika ini. Ndine mari dzangu, ndine vana vangu vanokwanisa kundibatsira kuti ndiite zvese zvandinoda kuita kana kuvaka imba iyoyo zvakare. Handina wandakumbira mari, kwete. Vamwe vakutaura akaramba mari yaWiki Now, akadii kutora mari yaWiki. Kana iwe uchida mari yaWiki Now, enda unotora mari yaWiki Now. Ina handiide mari yaWiki Now, handitomboida kana kuiona padhuze pangu mari yaWiki Now. Ende siyanai nezita rangu, siyanai nekutaura nezvezita rangu. Vamwe vanotaura music yake yapera, chichi yapera. Kupi kwacho? The whole world vanondiziva kuti ndiriko, ende music yangu ichiri very much alive. Ezvinezvi hakuna mashows andiri kumboita, asi ndiri kupona nemari iri kubva kupi kumusic yangu, kuratidza kuti music yangu haina kustopa kutengesa, kwete. Iri kuchiri kutengesa nanhasi all over the world. Kwenyu ikoko kunobhanwa music nemagavhmendi enyaya asingawirirane nemamusicians. Anoita zvekutenga mamusicians vachivatengera dzimotikari.
ndokuno kwamunoti music yangu kanya hakusina nokusika ndinenge ndichikutaurirai chokwadi through that music. Vamwe venyu hamunzwisise, ndoziva kuti vazhinji venyu muri makawadzi, munotya zvikuru, munotya kufa mutemo waMwari. Kana ukatya sei still uchangofa chete. Kufa mutemo waMwari. Makagara makadaro vanhu vekuZimbabwe, vanasikala vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanangarivhume vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanatimba vakabatwa, hamuna kana kubuda mudzimba. Gold mafia makataurirwa nezvayo, mari iri kubiwa munyika, makambobuda mudzimba here? 15 billion yakashayikwa, makabuda mudzimba? Ndo zvamuri izvozvo, muri vanhu vanotya. That's why muchiona ZANU yapedza 40 yakutopedza 45 years isina anoichaneja, because imimi munotya, muri makwara, munotya. Munenge muchida ngavauye kuno vazorwa ivo. Ini ndato makore anosvika 79 years. Moda kuti ndirwe hondo yakare, ndakarwa hondo yangu through my music, ndikabatwa, ndikaendeswa kuchikurubi negovernment yaSmith. Ndairwira nyika yangu. Mochiuya imimi nemagovernment yenyu yechitsotsi, maelections anongobirwa, mari inongobiwa ichiburiswa munyika, maChina achingouya achingomaina achitora zvese. Hapana kwatiri kuenda, hapana kwatinosvika, hapana kwatinombosvika, kwete. Hatimbofa takasununguka nemaitiro atinoita, nokuti hatina kubatana. Tarisai muone vanhu vakabatana, vanhu vekuMozambique vakabatana, dzimwe nyika dzese dzakabatana, kunana South Africa vakabatana, kuko kunana Namibia kwamuri kungopindira vakabatana. Imi muri vanhu vasina kubatana. Saka hapana kwatiri kuenda. Hatimbofa takawana rusununguko musina kubatana. Unongotaura Chamisa, ndiye aita sei Chamisa? Imimi ndimi muri kumuregerera kaimi? Imi ndimi muri kuregerera Chamisa? Muri kumuregerera Chamisa nokuti munotya, muri mbwende. Hamumbofa makasununguka, kwete. Mucharamba makadzvinyirirwa neivo vanhu ivava kusvikira amen. Inini musataure nezita rangu muchitaura zvimwe zvinhu zvemanga-manga. Handina wani wenyu wandakakumbira mari. Motikari dzangu dzakatorwa dzikatengeswa nehurumende yenyu. Handina munhu wandakambokumbira mari nichiti hanzi motikari dzangu dzatorwa ndibatsirei nemari, kwete. Ndiri kuzviitira zvinhu zvangu ndiri kwandiri kuno. Saka siyanai neni. Handidi zvokutaurirwa zvinhu zvemanga-manga. Handina zvandaita, handitengese. Say the rest of you munotengesa kaimi. Munotengesa struggle. Vamwe makatengesa struggle. Vana Chabangu vakakutengesai, hapana zvamuri kuita, muri kuchingogara navo vanhu vanotengesa. Mukasabatana hapana kwatinoenda. Kana iyo Africa yacho kana isina kubatana, hapana kwairi kuenda. Forget. Unoramba muri vanhu vaya vacharamba vachingokumbira kune dzimwe nyika, nokuti hapana kwatiri kuenda. Chitsotsi chakawandisa muAfrica. Africa iri kutongwa nematsotsi, matsotsi ega ega. That's why vasingati kuti Africa ibatane. Hapana kwatinombosvika sevanhu vatema tisina kubatana. Kana tisina kubatana, hapana, tinongoshorana chete. Mukanya azengati, mukanya ati chii chacho. Ndambokukumbirai mari yenyu inini.
Kutaura zvinhu zvakaipa nezvangu kuti hei akaramba mari yawiki nero. Kana uchiona mari yawiki nero iri right, enda kaunotora mari yacho uise munhingi muhomwe mako. Ina handiide mari yawiki nero ini, handitomboida kana kutombozwa nezvazvo. Wiki nero wacho handimuzonda, handinei naye, handizivi kwaari kutora mari yake. Good luck Mr. Wicknell. Kana paine kwauri kujuruja, ramba uchijuruja wakadaro, kuzi vanhu vakapusa. And haisi mari yako yauri kuparadza weakness. Vanhu vanozviziva kuti haisi mari yako.